Revenge Records. Batai baba baba chi baba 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 chi baba touch can come Verba and catering and Imbomira and the chiti nasikanda wana mumwe arego shuvira kuti ndigodona adi kundiona pandenge ndagona mufunge anofara kana zvichindikona mufunge zvindinetsa pane zvinondisetsa mufunge vachindinyora vachida ngonyora ende futi vari kuvhura vachivhara pepa richiyepa vachitaurawo zvakareba pandakanotanga ndiwana ndatofamba ende futi ari kushamba manamba vakajamba vari kutamba vanhu vati ndiri gamba kumangoma zvimbooma ndiri mukoma vandidhoma uri kuda kunditsekesa uchida kundipikisa kuri vachidza kufamba uchindimakisa asika mwari anoziva ndo vanotanga ndo vanoziva zuva anoda kuona ndichivhiringika mafungiro ndichivhiringidzwa musuru tindirira ndichitindira mangoma angu manjika achayendirira Trojan Music Production. Hey, I love rich, goods in a nashi, to tag a cash, buy again, a radical again and again. Adimunya being getting a banner. Why you say no, down my fire there. Batarando rigojeta, chamari tangu doni zimbita, mafansi yangu onisiziza. Saga mutanira siza mari wangu, batarando rigojeta, chamari tangu doni zimbita, mafansi yangu onisiziza. Saga mutanira siza mari wangu. Taingopfechura kupfachura uchino mukaka zvinototemura kupona nenhoko dzezviroda kumera mangwana zvikanzi dhora riyera wako zvarakadona makadini kuri nhonga zvimwe taiwana sagare rukwedza yangu wanyevhenyevhe mbora cabbage after cabbage karova matemba warova evhimenyu kana usina mari aukwanze kupfeka tina